Hello guys, murisei. Ndadzoka after nevideo rimwe guys. Sandapinda muvideo rangu guys, ndokumbirawo musubscribe, mulike, mushare, mucomment. Mushare guys. Anditi. Share tirambe tichitaura nyaya tichiramba chienda anditi. So guys, nyaya ndauya nayo inyaya yaWindsor. Yange iri status yandaona pa Instagram yake. Yange yakanzi yanga yakanyorwa, but it seems like asiri yanyora nyaya iyi. Nyaya iyi inenge yanyorwa nomwe munhu, so ngatipinde mairi munyaya yacho. Yange yakanzi yes, ndini ndakazvidhakwisa zvedenga zvacho ichiri kurira here. Yabva yanzi kamotikari kainzi akatenga ndini ndakakasungisa, ndini ndiri kuziva kuti ari kufamba netsoka here. Zvikanzi achinyanya kuda ndikwanise kuzotaura hangu mawedhi racho rimwe racho, but ndichaisa kaposta apa maozviverengera, but pakavharika. I'm going to teach him. I'm going to teach you a lesson. I'm going to teach you a lesson. So ndozva zvakanyorwa paNingirini pacho. Ndokumbirawo kuti mundiudzewo zvamunofunga about nyaya iyi. Windsor atorwa account neumwe munhu here, or there is someone ari kushandisa account yake tisingazive. So guys, ndiudzewo zvamunofunga mucomment section. Ndo pandiri kukumbira kapayaka. Mundiudzewo zvamunofunga mucomment section. Mulike yawo mana, nekushare, nekusubscribe. Please ndokumbirawo subscription yenyu. Yakandikoshera. So tobatana pa next video. Oyo.